tadzoka zvekare mhuri yezimbabwe panapa ndine nyaya yeNeville Mutsvangwa panapa kunzi the case of Neville Sunungurai Mutsvangwa, the son of ZANU-PF heavyweight Chris and Monica Mutsvangwa and his two accomplices who are facing several criminal charges has been postponed to 18 July. Nyaya iyi yaNeville Mutsvangwa nyaya yakashamisa vanhu vakawanda kuti this guy mwana wemanigirikeni wemashefu ari kusungwa nyika because unoziva kuti muZimbabwe munomu chandakaona kana uchida kusungwa zvechokwadi chaizvo paramhosva uri munhu weopposition, paramhosva uri munhu wekuti ausupport ZANU-PF unosungwa zvemashuwa ende unotoenda. Ndoponoona kuti mune judicial system mani muno, ndoponoona kuti makotsi aya anoshanda mani, majaji aya anoshanda mani, chingotry kuita zvinhu zvoone but kana uri winning team ameno zvazvinozongoita maperera zvinongoita so. But inini nyaya yaNeville Mutsvangwa ndakada kuitarisa panapa ndine maonero andakaitawo zvangu ine ndakaona kunge this young man Neville akatambiswa tingati chiko akarwa 10 not right because ndakaona kunge akangonzi angosungirwa ngoti chivhayo akwanise kuuya achizoisa Starlink yake because Neville andambofamba maaccusations akambotengesa Starlink achiisa pamastatus ake chinya achida kutengesa. This guy ndiye aitoziva kuti inoshanda sei, ndiye mumwe munhu wekuti ane maresources one, ane potential yekuti aikwanisa kungosaina. Ukada kutarisa zvinhu izvozvo paanga akavharirwa ari mukati ari kuremand ndo pakatogoiswa dhiri reStarlink nachivhayabhaya ngopasiswa, saka iye akabva angobuda pane anga achagarire chimukati. Ndo maonero andiri kuzviita zvangu but ndinangu handisi kunanga vanhu but guys ngatimbonyatsoongorora nyaya kana ndiri kunyeba mbva mandudza kuti ndanyeba.